very much. Tutanga ne mkoma warubeni kutuudze yo stare nyu muno. Inde twa Luis Kafumba. Luis Kafumba. Muno gara neche kupi. Muno gara mbulenora sindri chizvarwa chekwa musana kubindura. Okay. Makazvarwa kubindura. Kombira makatanga kurudza rini ngere. Ngere rino tanga kurudza mbira muna 2005. Okay. 2005. Saka tuti mane 12 years. Yeah, tuti ta it was 7 years. Mino pakati papa mafora chanzanda weka. Okay. All right. Then to ya mkoma ari pana. Tuti dzai ostare nyuma zan. Ostare ngo kuti challenge kapfuma. Ka challenge kapfuma. Okay. Makatanga kurudza mbira rini. Kira makatanga kurudza 2005. Okay. Tuti munhu ada kuhayai. Pama ceremonies munowanika kupi? Tinowanika Glenora B. Okay. Phone number. My phone number 0733950845. Kuita 0735752230. Okay. Okay. Saka dzimbo dza munowanzoridza idzi. Muno dzimwe munotanga kudzidzira mega here kana munoshingotora dzimbo dziripo dzakabvira dzagadzirwa pasi chigare. Nzivo tinongotanga kungo patinotanga kuridza mbira ndopatinotanga kuunzwa dzimbo dzekuridza papa. Saka mune dzimwe dzenyu here dzamunoita mega kana kuti pane dzimwe dzimbo dzekuti dzakabvira kare dziripo dzechinyakare dziyadzi? Dziripo. Dzepasikambo dzimbo dzizhinji dzedzinoridzwa dzembira. Ingawa grupu ripiri rinoridza muZimbabwe. Dzimbo dzairidzwa pasi chigare. Okay. Asi mazwa ako ndaonekwa seunoisa unongoifunga kuti handi. Ndoisa vakati neimba nezverudo here. Nemariziro rwoko rwemunhu runozosiyana nerwemunhu. Alright. Okay, thanks very much.